Hello guys, welcome back to another episode. Ndinokugamuchirai zvekare mune chimwe chirongwa chema secrets nema confessions pano pachannel ya Aunty Mamo. Zvisinei guys, ndauya neimwe confession inotyisa, inonzwisa tsitsi uyezve handizivi. Anyway, ndauya nayo kuti ndikupei imimi so that you can tell us what you think pamusoro penyaya iyi. Hi Aunty Mamo, please post for me. Chitupa changu ndokumbura kuti muvige. Inini ndiri mudzimai ane makore 35 ekuberekwa. Murume wangu he is 45. Nyaya yandauya nayo pano ndiri kuda kuti dare ritonge, mundiudze kuti ndine utsinye here. Tete mamo, inini pandakaroorana nemurume wangu I was 25 years. Now ndava nevana vaviri, but ndakangoti ndapinda mumarriage yangu ndakangoenjoya kwemakore anokwana kuita 2. The third year murume wangu started going wild, zvekuti ndakatadza kana kumucontrola. I tried talking to him, but murume wangu akaratidza kusanzwisisa zvamuchose. Zvisinei ndakambotraya kupeka mabags kuti ndinge ndichienda kumba kwedu, but ndaiti ndikasvika kumba kwedu vabereki vangu vaindiudza kuti go back, murume harambirwe chihure. Uchamuwana kupi murume wekuti hahuri? Kana baba vako vauri kuona vari pano ivava ritoriwo bhuru kumatanga evamwe vanhu. Saka iwewe just go and accept kuti ndo zviri murume wako, then you carry on in life. Aunty Mamo, it was painful because my parents vainge vasinga understand what I was going through. I asked my mom kuti what if murume wangu akandiunzira HIV ndozoita sei? Amai vangu vakandiudza kuti HIV itori nani because itori nemapirits unonwa. Aunty Mamo, I used to share my stories with my little sister anonditeverera. Taiwirirana zvisingaiti, but I never knew kuti she was one of my enemies. Ainge achitorana nemurume wangu. Handina kuzviziva zvese izvi. I took my sister, I brought her in kuti tinge tichigara naye, nekuda kwekuti most of the time kana murume wangu paanenge asipo ndainge ndichiti ndinowana munhu anondivaraidza. Nyamba dzimwe nguva pandaitoswera kumba ndiri ndega, iye achibuda achiti aenda kutown anenge aine murume wangu. Ndakarwadziwa kusvika pakadzika pemoyo, but munin'ina wangu ndakatozomuziva mushure mekunge ndaita zvandakaita. All along ndainge ndisingazivi kuti ndo zvaanoita. I used kubata messages pano neapo achichata zvake nababa mukuru vake, but inini ndaingoti what can you expect pana baba mukuru nemuramu wavo. Ende murume wangu aitondiudza kuti inini ndine godo, ndine shanje, because how come kuti ndinorwadziwa zvekusvika pakufunga kuti iye neage yake angasvika pakudanana naamai nini. Zvisinei Aunty Mamo, ina ndina kutoziva kuti murume wangu akatotapirirwa nemunin'ina wangu zvekutosvika pakuda kusacrifice kuti ange achiroora munin'ina wangu. Vakazvita as a secret. Munin'ina wangu she went behind my back akaenda kuna mama and she opened up akavaudza iye kuti she was in love with my husband and ari kuda kutoroorwa. Aunty Mamo, zvakaoma. Vabereki ava vanotyisa, but inini hangu handivhunduki because nyangwe kubva ndichiri mudiki amai vangu vaita like vaiva nekakundiselecta, uyezve vaita like vaiva nekamwe kakusandifarira kana kuti kaurafu kavainge vainako kwandiri. Inini ndinokaziva because ndaikaona time dzatinenge tiri tega. Zvisinei akati adaro, handizivi kuti murume wangu akanobvisa mari here or what, I don't know. Then ini ndakazofunga kuti zano nderipi, murume anga asingacharari mumba aigona kuita 2 months asipo pamba. Ende paakatanga kuita izvi, that was after munin'ina wangu abva pamba achiti iye akuenda kubasa, akunoshandira kune imwe nzvimbo iri kure. Akatotaura kuti ndawana basa ndiri kuda kunoshanda ikoko, but ndichazenge ndichigara ndega. Munin'ina wangu paakangobva pamba, murume wangu akabva atanga kuita 1 month 2 months asipo asingadzoki kumba. Nyamba munin'ina wangu hakuna kure kwainge ambori, ainge angori mudhuze achitolojerwa nehusband yangu. Aunty Mamo, ndakazofunga kuti zano nderipi, ndakabva ndaita zvivindi ndikati hapana kusiri kufa. Mukadzi wese
ari kuvaka imba yake nemisodzi yangu. Ndiri kuda kuti achemewo sezvandiri kuita. Ndipo pandakabva ndati inini rega ndiende kuvanhu vanoita zvekugadzira. Ndine ndinotsvaga runyoka. Handina wandichaudza kana wandichataurira. Changu kungosimuka ndakaenda kunosota zvinhu zvangu. Kana amai vangu handina kuvaudza pfungwa dzangu dzandainge ndafunga. Ndakabva ndangosimuka ndokubva ndaenda kune imwe nzvimbo. I will not mention. Ndasvika ikoko ndakasvika ndikataura nhau yangu. Ndipo pandakabva ndaudzwa kunzi go back, dzokera. Kana wadzokera enda unocheka pakati pepenti remurume wako uye napo pano. Then wobva wauya nepakati pebhurugwa rako nechijira chenyu chamunoshandisa panguva dzebonde. Ndakaita seizvozvo anti Mamoyo ndokubva ndadzokera. Ndakati ndadzokera kuya zvinhu zviya zvakabva zvasvika ndobva zvashandisirwa mushonga ndokubva zvasunganidziwa panhu pamwe chete ndokubva ndazvipiwa ndikanzi ndiende ndinozvikanda murwizi zviende nerwizi. Ndakaita saizvozvo anti Mamoyo because ndainge ndisina kana tsitsi zvamuchose. Vakabva vandiudza kuti anyone acharara nemurume wako as from today magumo ake achangorwara zvekuzosvika mukufa. Anti Mamoyo ndakabva ndati it's fine, no problem. Ndakadzokera kumba ndokunogara. Ndagara paya murume wangu ari kungopfumvura, ari kungoita sebhuru. Ndipo pandakazonzwa kunzi munin'ina wangu inini ari kurwara. Apa kwandainge ndafamba ndakanga ndaudzwa kunzi munhu acharara nemurume wako urwere hwaachatora achava munhu anotevererwa nenyuchi poga poga paanenge ari anenge akangorumwa nenyuchi zvekuti munhukadzi iyeye kuzasi kwake uku kuchatoita mukoko wenyuchi dzimwe dzine dzakamuumbirira pamuviri wake dzichimuruma too bad. Ndipo pandakabva ndanzwa kunzi munin'ina wangu ari kurwara. Ndadero ndakabva ndaenda kumusha kuna amai because vainge vatoenda kunomutora kwaailojerwa vakaenda naye kumba. Ndakati ndichisvika kudai ndakawana kuti munin'ina wangu ainge akaita kunamwa nenyuchi from head to toe achingorumwa nenyuchi. Nyuchi idzodzo dzaingomhara paari iye oga dzichingoruma iye oga. Moza ndakaumburuka ndikaridza mhere ndikati saka all this while iwewe you are the one who have been in love with my husband uchidanana nemurume wangu. Amai vangu vakabva vati unotaurirei mashoko akaita seiwawo, wakambomuona here achizviita? Ndo pandakabva ndavadudzira kuti inini murume wangu pandakaona anyanya kundinetsa nekundishungurudza ndakabva ndaenda kune imwe n'anga iyo yakanondisira runyoka ende yakandiudza kuti munhu acharara nemurume wako acharwara urwere hunenge huri kurwariwa neuyu. Haana urwere hwaainawo asi kuti akabatwa nerunyoka rwandakaisa pamurume wangu. Moziva kuti chakandinetsa ndechekuti mai vangu vakamanyira kuvhomora huni mumoto vachibva vandirova nayo nechemuhuro. Vakati kurumidza izvezvi kuenda kwawakaenda unosunungura mwana uyu. Ndakabva ndabvunza kuti saka muri kundirovera chii chamuri kundirovera? Vakati how can you, uyu munin'ina wako hapana kana dambudziko rekuti arare nababa mukuru vake. Saka ini ndakavabvunza kuti imimi are you happy here nekuparara kweimba yangu ndichitambudzwa nemunin'ina wangu? Saka kureva kuti maizviziva amai vangu, that's when she mentioned kuti murume wako akatouya pano akamubvisira munin'ina wako uyu but taitoshaya kuti tokuudza sei. Anyway ndo zviripo, unofangwa kuzvigamuchira. Ndakasumuka ipapo ndichifila disappointed ndine hasha ndokubva ndakwira ndokudzokera kumba kwangu. Ndakati ndichisvika ikoko ndakasvika ndikaudza murume wangu zvese zvainge zvaitika and I told him the whole truth. Ndikamuudza kuti handifi ndakakusunungura zvefuti zvekare nekuda kwekuti handina kuziva kuti out of all the women in this world you can go on and choose my younger sister kuti unge uchirara naye. Wandibaya panyama nete, wandibaya nerakagomara. Anti Mamoyo ndipo pandakabva ndarongedza mabhegi angu ndokubva ndaenda. Murume wangu akazonditeverera
takaramba tichicommunicata nemurume wangu tichitaura. Akazonditeverera ndokubva tataurirana ndokudzokerana. Hana vamwe vakadzi vari kusangana navo kana kurara navo, but Aunty Mamoyo, it's now 3 years. Munin'ina wangu ari kuyuguda nagorunyoka. Ndinonzwa kuti I'm not yet ready kuti ndinge ndichimusunungura, and I don't see myself doing that. Ndinonzwa kuti andikwanisi kuti ndingange ndichimusunungura. Am I wrong here nezvandakaita izvi? Please ndokumbira kuti dare renyu kana richitonga nyaya yangu ritonge nyaya yangu zvisiri fair. Vamwe vachanditi musunungure mufungire mwana wamai vako, but iye zvari mwana wamai vangu akambondifungirawo here. Aunty Mamoyo, ndiri kurwadziwa. Mwana wamai vangu ndinomuda, but moyo wangu wakasviba kuti tsva. Ndine pain isingaiti mukati memoyo wangu. Vadiwa vatereri ndo yanga iri confession ya Heidi. Zvakaoma nyaya dzevarume nerunyoka idzi. Nyaya idzi dzanetsa guys, but inini what I will advise you guys ndezvekuti tambirai kure nevarume vevanhu. In fact, tambirai kure nevanhu vevanhu, because chero akava mukadzi wemunhu, chero akava murume wemunhu. Guys, vanhu ivavo vane ngozi. Like I always say kuti siyanai nevanhu vevanhu. Munhu anenge akatanga life from the ground, from zero nemunhu wake, then iwe wongozouya hako uchibva kwaunobva uchinzwa dzungu uchiuya uchiwira murelationship yeumwe munhu. Do you know kuti vakadzi can go as far as killing for a man? Zvakaoma mufunge. Anyway, comment section is always open for you guys. Tell us what you think. Inini, I will not comment on this one, but yay, zvakaoma. Hazvina kumira mushe na ava mai ava vane kakutsveruka kavakaita. How can she support something like that? Mai ava zvitoshamisi kuti ndivo vakatuma mukwasha nemwana wavo kuti vange vachidanana kuti vagosvotesa muhombe since vagara vachimuvenga. Zvisinei, ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Don't forget to comment, like nekunge muchisubscribe.